hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vo Wednesday 30 July 2025 munapatiranye familia ya dziko la Zimbabwe. Icho kwa demu ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadzana kutsodzera dziri kuitika matima na wasenyika ino. Icho kwa demu ya Zimbabwe tende kupinda muchirongwa posho kwa segment part 1 tiri mukati mekufafadza mukati mekutera zviri kuitika matima yenyika ino. Rega nditaure muri ya Zimbabwe chiti zita redu tinoitwa National FM vakomana nevasikana vepachimuti vakabata chimuti kana uri koko kwauri muri ya Zimbabwe wakabata chimuti koko. Rega ndikuzivise zasi zita rako wakatochinja wakutonzi National FM hazvinei muri mambo hazvinei muri sajeni hazvinei kuti muri gweja pamuripo pakana muchibata nepanyuro National FM pachimuti paka Harare kuwadzana Harare chiri kuti tani. Rega nditenge kuti mukoma KB ndakataura nezuro nyaya yekubocha yekuti kune vanhu vari kurarama vari papurazi vari padhuze nepurazi. Is it bocha or odzi? Right. Asi vari kuchema vachiti izvo mombe dzikanzvenga dzikanopinda mupurazi musizo zvisina kufenzwa dziri kupondwa dziri kuurawa vanhu vachizoteverwa zvakare vachinoruhwa kudzimba dzavo vanoti vane nguva yekumashure vakamboniripota iko zvinozvo vari kutya chikonzero vanosiyirwa mashoko ekuti hamuna zvamunotiita tine mari uyezve tikaziva kuti ndiwe waparara. Endi vanhu vanosvika padzimba idzi vanenge vakawanda vachirwisa nyaya iyi. Tikakumbira kuna wainspector Chakanza vatipewo nhamba dzemutauriri weManikaland vanova ndivo assistant inspector Chinyoka. Kubva kuseini panguva ite kuno kuwabata ndakazovabata vachitori parodi kune imwe nzvimbo vachibva kune imwe nzvimbo vakati ndakandisina nyaya yakadaro tagaiti tsvake kuti nyaya yakamira sei. Yes. Chatinoziva ndechekuti nekuda kwebasa redu vanhu vanogona kunge vachikuwara bate vachifira mukati nekuda kwenyaya nyaya dzavakaunzwa saka takuchida kuvabatsira nemaziviro atinoita pabasa redu. Tikaenda ikoko tinogona kutoshaya chino asi vanhu vachifa vanhu vachikuwara mombe dzichipondwa takuisa vakomana. Assistant Inspector Chinyoka Tinotenda toisa ipapo ndapedza kudaro zvikanzi tipozve manhamba ivamwe vanhu vakatotirwa zvinizvi vane mombe dzakakuwara vane mombe dzakaurawa vakamborohwa titaure navo imene tivabvunze kuti vakaripota ndevapi vakatya kuripota ndevapi vakarohwa ndevapi totangira ipapo varidzive basa kana vakutanga basa namba nemazita zvese zvanga zviripo tobva ipapo ndokubva ndabatwa ndakati lefenyuro iyi inonzi the whole nation on one cent ndobva yapinda ko halo ndiani zvikanzi ndini mambo wenzimbo yawataura. Makadi baba tinoisa maoko utungamiri pamusoro ndanzwa kurwadziwa bhosho kana nyaya yakunzi munzvimbo mandinogara mune vana vari kutambudzwa kudaro ndiri kukumbira undiudzire vana vangu vanorarama munzvimbo iyi vakaitwa izvozvo ngavauye vandiudze kuti vakaurarirwa mombe ndevapi vakarohwa ndevapi pazvakaitika ndepapi. Saka inzwai matiri mana vanzvimbo vekuodzi vakaitirwa zvinhu izvi endai kwamambo venyu vari kukuda ikoko munovaudza zvamakaitika munoripota apo mapurisa nerimwe divi vari kuita investigations. Yes, ndokubasa ndichazokuudzai after nyaya yekuwadzana nyaya yandakataura yemukomana ari kufungidzirwa anofamba akapfeka hembe dzechisoja aine bhemba achirova vanhu kunzvimbo yekusouthbury park Hope. Ndakazobata vakuru vekamba aiwa mapurisa anoshanda bani basa imakadaro sekukuwadzana chiri kuti tani yezimbabwe rikandikuzivisa ndiri mukati mekufamba mukati mekubvabvadzana nekutsodzera dziri kuitika matima newasenyika ino paka kuwadzana yebo ichokwadi muri yezimbabwe ndine nyaya yandinayi panapa yandakafonirwa pazuva ranezuro ndiri mukati mekurenderera mukati meguta reharare ndichinzi bhosho svika kuno kukuwadzana hakuna kumira mushe kune mukomana ari murume ari kurwadziwa mushure mekunzi iye aonekwa kuti ari kubuda tambo kunzira yatinoshandisa pakuzvibatsira muzvimbuzi. Ndakanonoka chikonzero pane kwandakanga ndiri ndikazokwanisa kudhiraivha ndikasvika mukati menzvimbo iyi ndichinosvika pakati penzvimbo iyi vanhu vanga vakaungana vakawandisa mburi yezimbabwe vachida kuzama kuchema pamwe chete nevari pamba apa kuti vangaita sei kuti mukomana yapore chikonzero vanozivana naye mukati mekugara
Inzwa muri yeZimbabwe ndasvika mandiri mukati nzvimbo iyi ndakakwanisa kugamuchira baba vemukomana uyu vachibva nditi Bhosho ndinokutenda nekusvika kwawaita pano dzimwe dzenguva tine rubatsiro richaona pazuva ranhasi chikonzero mwana wangu ndiye mwanakomana but mwanakomana uyu ari kurwara marwariro ari kuti hana kumira mushe pamba paari apa ndepangu but ini handigari apa zvangu ndine kwandinogara iye anogara pane mudzimai wake asi nyaripo ndiye kuti usati wapinda mukati tarisa pagedhi uone kunodaiso pagedhi ndiri kuona inyuchi dzakayembera. Nyuchi idzi dzagara dziripo here kana kuti dzakazouya mushure mekunge mwanakomana atanga kurwara? Dzakauya paurwere ndo padzakauya. So zvadaro muri yeZimbabwe inzwai vanoti mukomana uyu nezuro ndiri mukati mekutaura kusanganisira vavakidzani nevepanzvimbo hama neshamwari nevekukama vanoti ivo zuva ranezuro ranga risina kumira zvakanaka pambapa. Mukomana uyu nemusikana yanga iri mheremhere vanhu vachirovana kupfapfaidzana noizi yanga iripo kusanganisira manebhata zvakataura navo vari mukati mekuti vaitoshevedzera kuti vakomana vanhu vanogona kuurayana vaita noizi kudaro vanozotaura vachiti ivo pasina nguva takatozoona mukomana uyu akutomwa zvake maheu achiti aiwa atawirirana zvapera kutaura kwadaze kwatanga tichiita kwadarika. Hatina kunzwa nguva yakareba ipapo takatonzwa kuti vanhu vakutoti maiwe pana pazvisina kumira mushe mukomana akurwara mushure mekuenda muchimbuzi aende mukati menzvimbo yechimbuzi akunozvibatsira ipapo anoti hapana chakauya but chakakwanisa kunzwa chete ndechekuti paakazoisa ruoko akanzwa kuti iye ane chinhu chiri kumufamba kunodai so itambo yakutorembera iri kubuda mukati ndokutaka kunzwa kubayiwa mukati ndokutaka kugomera nekuyowera nekuchema hani mukati mekuzivisa ane vamwe mai vane zera rechikuru muri yeZimbabwe vari kunext door vandikashevedzera kuti kumakora 70 kana 80 years vakakwanisa kuti Bhosho ndakwanisa kumira nemukomana uyu haana kuita nyadze kana kuvhunduka kana kutya kuti mangwana ndikapora ndichazoonekwa here kuti amai vakandionerera akakwanisa kumira asina kupfeka akati amai honai ndaakutoparara ndati ndaakutofa vakatarisa pachena amai vakarohwa nehana chikonzero akashedzera kuti izvo nokuda kwezera remwanakomana uyu akakwanisa kundivhurira hembe neniwo pandakaona ndakavhunduka Daniel Roshi will be for wakachwemba communication hati icho kwade muri yeZimbabwe zvazodaro ndiri mukati mekutaura nevanakomana nevanasikana vari mukati menzvimbo hama neshamwari vanoti panguva iyoyo kwakatsvagwa mubatsiri anove mudzimaikadzi anoita zvechiprofita anoita zvemweya mutsvene ndokushevedzwa kusvika panzvimbo ari mukati mekumiramira mukati mekubhona matanamata akataura mashoko ekuti darenda kundikana muprofita akakundikana ndokubva kwazodanwa umwe mwanakomana akasvika ipapo haiwa achiti zvinhu zvakaoma izvi kukazouya mumwe mubatsiri anove ndiye mubatsiri akakwanisa kubatsira ndokupinda mumba umo ari mukati mekureva kuti anoda kubudisa zvinhu izvi anoti aide zvaakasanganisa aita zvakasanganisa kudaro ndo pakatanga mukomana uyu kuita senge anogomera zvinoita murandakadzi kana akuda kudobudisa mwana mukati mekubaraka ndo paakagomera kusvikira tambo iyeyi tsono iyeyi yakuonekwa nepadhuze ndo pavakakwanisa kubata tambo iyi ndokuidhonza ndokubuda kunze pazvakabuda kunze zvakaonekwa kuti panosangana tsinda shinda netsono pane kajira katsvuku karipo ipapo kanoratidza kuti unenge mushonga ndo pazvakaburiswa panze zvakuchiratidza vanhu kuti honai zvaitika izvi apo aibatsira anga akabata plastic paper. Baba Isabel, mubatsiri akapei kumurume uyu kuti azotanga kugomera pamwe chete nokuzobuditsa katambo yanga ine chitsono iyi? Anoti yakasanganisa munamato yake kana kuti mishonga yake. Chandakanyanya kunzwa ipapo ndechekuti bute nderimwe rezvimwe nechifumuro kuti azoita basa kashandapa kuti azoita basa havazotauri zvese nokuti mabasa awo. Nasi ndazokwanisa kutaura nemukomana mukanzwa achitaura mukoma KB energy nesimba raidaro munoramba kuti ndiye agagarara. Wapora apora izvo zvatonibvunza kuti mundara hamusi kudarika kunoku here. Makwanisa ire kutumira video iya ine tsono pamwe chete kane shinda nekapepa kana kuti kanu kakasungirirwa kunge kamushonga pachannel. Kana tasvika muri yeZimbabwe tisu ziso renyika tikasvika isusu nokuda kwechannel ziva kuti kana kwabata pachannel ikoko uchitirira National FM kwauri zvatosvika mukaendapo pachannel izvozvo makutoona zviri kuitika. So Baba Isabel, murume uyu nemudzimai mati vakambonetsana. Yes. Vanhu vakatombopindira. Yes. Kuitira kuti vagadzise nyaya iyi. Chokwadi. Tingati isusu tsono iyi yakabva kupi? Mukoma KB pane mashoko andakasangana nawo. Angari mukati mekutaurwa nevanhu. Kunzi shinda ishi yakaonekwa yakarembera ishi pana mudhara. Shinda yakatoenda kunokumbirwa pana mumwe musha nemudzimai wacho. Okay. Ndiyo shinda zvakare yakazoonekwa ichirembera kuna mudhara. Mushure mekuponesana
asi kana iriyo shinda iyi netsono zvakapinda sei mudumbu ipapo mukoma KB ndio patisikuziva kuti mudumbu zvakapinda sei because murume kuti idhonzwe vaitya kudhonza vaita zvinhu izvi vakazoshandisa nzira yekuti gomera tinoda kupusha tsono kuti uye kudhuze nekuti tikangoti tinogona kuzviziva kuti shinda netsono zvinofamba pamwe chete but tikaidhonza tisina kuiona hatisi zvinoitika. Vanhu vari kufungidzira muridzi akakumbirwa tsono neshinda akakonfema here kuti chokwadi ndezvangu zvokuti shinda yakanokumbirwa nemudzimai even murume anotoziva kuti shinda iyi yakauya ichikumbirwa nemudzimai ishinda chete sina tsono ishinda sina tsono pamba apa hapana shinda ndosaka vane tsono dai maizoona kake ishinda sina tsono ndikati Avai we 17 minutes past 10 ndio mafika ndawe pari manje hanzi kudiniko kuno kunedziwa kwaita seiko kunedziwa hanzi tiripo pachimuti asi foto ramatumira hatisi kuriona kuno kunedziwa regai katinzwe kuti ratumirwa here video yacho zvakanaka kuitira kuti munyatsoka kuiona. Okay, vakomana musati nyepera kuchano hakuna video rekukwadzana aiwa hatisi kunyepa isusu tinotumira munhu anotumira kapachano kana risati ratumirwa garai makatarisa iri kuya video nokuti video iyoyo itoripo mubatsiri ndiye akabata tsono ine shinda ndiye akatobata ipapo akatoisa maplastic awo mushure mekuibvisa saka ndo zvinhu zvanga zvichirwadzisa murume uyu tsono ine shinda zvakaendeswa kupi vanazvo ikoko tikangosiya vanazvo vachiti pane vamwe ukama vada kuratidzwa mangwana achazoita ziri kuti ndakabva kuma past 7 manheru saka takasiya vakaungana nevanhu takatovasiya vachiripo ipapo ndobva tabuda tichibva taenda asi nhasi ndakwanisa kutaura nemukomana wacho kana kuti murume wacho anova ndiye haiwa munhu akatosimba achitotaura mutozivi kuti makwanisa here kutaura nemudzimai wemurume uyu muchimubvunza kuti pane mashoko ari kunzi imi makaenda kunokumbira kashinda panext door ende ndiyo iri kunzi ndiyo shinda iri patsono chii chakaitika mudzimai hatina kukwanisa kutaura naye chiri pandikasvika ipapo ndikuenda kwevanhu vandasei ndiye munhu andisina kukwanisa kutaura naye nekusangana naye. Zimbabwe ngatimbotaurai munofunga kuti kutaurwa ende mhanyayika paNational FM WhatsApp channel munozonera kamega kuti ndotsono pamwechetika neshinda izvo zvakabuditswa kamudumbu memurume uyu mushure mekutanga kakukomplena kuti ari kunzwa kamudumbu muchita sei muchirwadza right nezuro muchidimbu chemurora akapomoka akabva pamusha chii chakaitika ichokwadi muri yeZimbabwe kushamba kune murora angachigara pamwechete navamwene nemurume wake asi zvakaitika ndezvekuti akasvika pamba kuri kumanheru murume wake akabuda mumba kuri kumanheru iye akasara ari mumba amwene vane kumanheru kwenguva kuma 10 usiku akabuda zvike kuma 7 kuma 10 ndo paakabuda panze abuda panze amwene vake vanogara vari 1 vese vanogara pamusha ipapo ane zvaakanzwa kuti mumba umu murume wangu kana kuti iye pachake anga nekumwe kunyumwa kwekuti murume wake zvake airatidza kuti iye haana matyira kana kuvhunduka panyaya dzekupinda mumba mamai vake ende mumba umu hamuna baba so mumba memunhukadzi munonesa kungopindwa nemurume asina chekuita mumba imomo hembe chaidzo dzinongonikwa zvichienda nekuti vanogara nani ava ndaamai vachigara vari 1 saka angatika kunyungwa kwaanga akaita akazoenda akateerera nepawindo nenyaya yekuziva murume wake ndobva atodzwa murume ake ari imomo ndikudana kuti ako baba mwana ko chii chamuri kuita mumba namai ari panze okay murume akaramba arimo vamwene vachibva tanga kuti nditokuuraya nditokuuraya nekuda kusikuwa zvaita so muroora zvakakwanisa kuita nchekuti vanhu vachinyara vari mumba umu ndokungopinda mumba make ndikutora zvaakatora ndiye tubo but akasiyaudza vamwe kuti ndo nyaya iripo kana mukasvika paizvezvi nepandiri panapa haasati atobuda ndo maari murume achibva achibvarwa pasi asi ane hama neushamwari nevamwe ukama vakaiti asi iye akazoti ini ndakuenda nekuti shoko randavimbiswa rokunzi ndokuuraya hapana patichararama ndichigara ndiri apa regai ndiende asi chandiendesa ndichekuti murume wangu naamai vangu amai vangu murume wangu amai vemurume wangu vatora chinzvimbo changu
sei ari kufungira akanzwa murume achitaura ari muimba yamai. Hapana chaakaona. Sei ari kuti pane zvanga zvichiitika. ndindasiya mukoma KB. Pane shoko murume ana kudavira but akadavira ndamai. Ende vakazodavira shoko rokuti chinoshamisa chii mwana wangu wandakabereka kupinda mumba mangu. Chinoshamisa chii chakushamisa chii mwana wandikarera kubva ari mudiki nhasi unobva wati awashamiswe nokunzwa kuti ari mumba mangu. Apo light ranga rakadzimwa kuma10 dzemanheru. Amai havana murume. Mwanakomana akura sei? Mwanakomana atori nemukadzi wake nevana 2. Endeni anoti iye tine mamwe mashoko atisingakwanise kubuda. Nguva yanga kamira achitaka kuda kunzwisa kuti haasi murume wangu ari mumba umo anezvo akanzwa. Arambani. Kana iri mhepo inotinhira, kana iri motokari inotinhira. Zimbabwe pane here zvaitwa naamai nemwanakomana mumba umo kuma10 murima. Ende murume akati ndine kwashamboenda kune vamwe vangu ende kungotora amene chinonzi chipoko round. Tine mashoko update yandakataura nyaya yekumadziva bhindura yemurandakadzi. Pane murume akafa ari madzibaba, afa ari madzibaba kudaro zvikanzi iso vanhu vakuda kunogova nhumbi murandarume anova sekuru wemurume akafa ndokubva abuda pamwana wemufi zvikanzi ndiri pano hamusi kuzokwanisa makufa makagova zvinhu izvi nokuti mwanakomana ayo afayo pane chokuita kwandiri. Ndakamusiyira simbi dzangu, ndakamusiyira pfuti dzangu, ndakamusiyira mapadza angu, haana kumashandisa zvakanaka saka ndatora upenyu hwake. Saka musati magova zvinhu izvi ndiri kuda mombe inotsika kundibhadhara then mozotanga kuita zvinhu zvenyu. right. Zvikanzi kudini veukama zvikanzi hapana kwatichaenda. Chinotiera chivanhu. Yes. Tochiita izvozvo. Vafamba pamberi pekutanga, vafamba pane gorobari wapiri zvikanzi zvamanzwa ndizvo bhadharai. Vachidzokera pamba mukadzi akaroorwa ari pamba haasiri amai wevana ava. Murume uyu akamborora mukadzi ndokubva vasiyana ndiye akaita vana. Wechipiri uyu vari kungogara kusvika murume afa havana kumboita mwana kana pamuviri pakambobva zvapo. Takanyora chibwiri benefo vakachiwemba communication. Vagara pasi zvikanzi tiri kuda amai nini kana kuti amai guru, tiri kuda kamombe tibhadhara zviri kutaurwa izvi nokuti simbi dzakapiwa murume uyu ndio mudanga macho tomunogona kutobva mombe izvi. Hapana mwana kwase kubhadhara nyaya dziri kutaurwa idzi ndedzake idzi nokuti tinzwai zvataura mhepo yabuda yati mukamboita zvinhu izvi. Ndiri kuona mwe misoro mitatu iri kutevera mumba manhengi nemumba manhengi vese varimo mangatosumudza nzira kusumudza kudai kuti ndianimo. Zvikanzi naamai naimi kana mafunga izvozvo dzimwe tuna kutotsura takanekisa mumba kwedu kwete zvamuri kutaura izvi. Zvikanzi hazvidi zvikanzi iwewe mwana wabudirwa nemudzimai wachona ibva pano. Iwewe wacho uri kubudigwa iwewe buda pano nevamwe sakutaura zvinhu izvi budai pano nokuti izvo zvamuri kutaura ka hazviite. Vanhu vese chibvamira mudzimu wanga uchiripo zvikanzi vanangu ndazviona kuti imimi chido manga munacho kubudikidza kuuya kwandaita asi pasvafira ndapaona chidzokerei munogara henyu rangu basa richapedzisa ndega. Right. Vachigara muno kudaro ndakasiyira nezuro muri yeZimbabwe nyaya yasvika pokuti izvo vanhu amai vepamba vaya vakazoenda kunoripota kuMagistrate Court inova koti iri kupindwa mudare nhasi yokuti vakanoripota vachiti izvo murume wangu akafa but murume wangu zvaakafa vehukama vari kuramba kugova zvinhu asi amai vanhu vakaita sei vakaramba kuti zvigoyiwe. Inzwai mhuri yeZimbabwe tichipedza kutaura dare nevagari vemunzvimbo vanenge vachifamba nenyaya zvakaitika kumashure kuti vanozoripota ivo vari vakaramba tange sati tazviziva. Alright. Chii chakaitika? Hama yemufi nezuro ndichitaura nayo iri panzvimbo iri kuti hazvina kumira zvakanaka pasi harina kunaka mhepo inoshanda yega. Mudzimai anonzi achibika ari pamba kubika sadza achitobika kudai so panguva yekuti unombochoka ungoti bikika kotesa mpoto. Nguva yanosimudza musoro achimona sadza ari kudai so ari kusanganzana chiso chemurume wake akangomira kudaiko anove ndiye murume akafa ndobva vasanganzana ndokutiza kusiya poto iri pamoto ndokubva arowa pasi ndokubva atiza ndobva aenda panext door kune vamwe vanhu achinosvika achinotaura vachizodzoka vava vaviri vari kudzoka vari kuona sadza ratomonyewa ratoiswa pasaidi rapedza kubikwa ndokutiza zvachose izvi zvahapo pamba nekume kwachikoko havako havasi kuonekwa kwavari
veukama vati nhasi vari kuenda kukoti havatozividza kunosangana kukoti here kana kuri kukoti ishanonzi kudii right ndopa yave izvizvi muri kunzwa update yekubhindura madziva Muroora anovaka mudzimai wemufi akafa mushure mekunge veukama vasangana vachidaka kuti vagove pane munhu akabudirwa chedzera kuti aiwa mungagoveka zvino nokuti ndiri ndakonzera karufu rwemwana wangu pane zvakakanganisa pasimbi dzandakamupa saka ndiri kudaka mombe inotsika mukandipa mombe inotsika ndisekuru munhu ari kubudirwa bati ari kutaura sasekuru ndokuti mozogova asi mudzimai wemurume akashaya achibva atsika madziro manzwa akakuti chii chakazoitika mashiripi takazoitika akangoona kachiso chemurume mukutiza kwaakaita achizodzoka nevamwe akazoona akasadza rapedza kubikwa saka vari kuenda kukoti nhasi Zimbabwe tichadzoka zvakare kuti kukoti kwakanonzi kudii nokuti chivanhu chinongotaura sezvachiri vachabvunzwa kuti sei makaramba vagopindira kuti vakaramba here kana kuti havana kuramba ko chaakuzoitawo nhasi vati vachabvunzwa kuti kana vakamboramba nhasi chaakuita kuti ivo vachibvuma kuti uye mugove zvino chii tichamirira zvakare vaya vakauya vachiti mbomirai kugova itai zvakati kana vadzokawo ndopatichada kureva kuti mudzime ukasabuda zvakare pakaipa regai ndisvitse mashoko aya 0713938538 0713938538 halo paNational FM radio mkwamakabi makadiko ndofara ngurise radio kunoku kuredio kuri right tiri kutaura nani ari kupi mukutaura namasimba mabhunyo ari pambari pamagaba pasilvasa pariseko pambari pamagaba aiwa pari bonda ida kutobatsirawo kutiko ndanzwa bhonzongora achiti nyuchi dzakazoita sei oye nyuchi tikangodzisiyawo dziripo hanzi dzanga dziripo pagedhi ende ipapo pakaita senge shuraka munhu aibatsira ipapo ndobva asvika akati vani bhai ndobva atora ruoko ndobva aisa panyuchi aisa ruoko panyuchi ndobva abvisa dzimwe nemaoko ndobva avharira muchibhegi saka ndikuona sekunge mukomana tsono yaanenge akaitirwa mumaheu nemukadzi wake kutambo yakazobuda sei kunze ende tambo itoratidza kuti ainambogara ipinda mukati tambo inatopinda mukati tambo ndio iri kunze tsono mukati saka paya toda mubatsiri kuti agone kutotaura kakuti chii chakaitika akabatsirwa ikabuda but toda kunzwa kuti yakambopinda sei kandopati mubatsira aifanira kubva ataura kuti yakapinda seka asi munofunga kuti tsono iyo yakapinda sei mudumbu ipapo paindonetsa kunzisa paitoda kuti mubatsira amboita kuti munhu afanisesi chekuti ataure kuti chii chakaitika ya zvakaoma but uke kudya mazayayo mahwani mahwani hazvo zvikuitwa nana mai mudzimba umu zvakangoma makuwerere zvinorambidzwa here amaini mwana zvinorambidzwa regai murora aendako ndiani akatanga mumwe kana pane zviri kuitika haiwa obviously ndimai mwana asi mudiki kana munhu mukuru makangano kuya kuti vaigezesana kuti munoona kuti vana mai ndori kwatanga madziwa ya saka pakaipa kumana kozoti icho chitsono icho ndaiona tsono yacho akumana kutaunge mutsunda kudaro mahwana akumana zvikuitika munyika zvakaoma yakapinda sei tsono zviri kundondishambisa nemakuriro yakaita iwayo zvakaoma masaramuzi asi achitoshanda achitooneka zvitobatika saka toti kudini ko pashamba mahwani akungotiya zvakadaro ndapererwa chamwari apakaipa wapererwa haiwa ndapererwa ine haya ingoti